pachipamwe mhuri yeZimbabwe aiwa tadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Ngatisanganei paZoom tichinamatira situation iri muSouth Africa because things can just get out of hand. Munongozivawo behavior hatizivi kuti zvii zvinoitika. Sehanzi kana vanhu vangu vanodaidzwa nezita rangu vakazvininipisa vakanyengetera vakatsvaka chiso changu vakatendeuka kubva panzira dzavo dzakaipa, ipapo ndichavanzwa kudenga uye ndichavaregerera chivi chavo uye ndichaporesa nyika yavo. We really need this land to heal, and this is only going to be possible kana tikaungana, kana tikabatana, kana tikachema kuna Mwari. Mwari vanotinzwa. Saka ndiri kungoti musi weTuesday the 29th of June na 7 paZoom handiti nangoti ndiipromote kuti kuti avoide zvakaitika neWednesday. Alright, regai tipinde munyaya dzedu zemuzuva ranhasi. Right. Nyaya yedu yekutanga, hello Tete and listeners, I hope you are well. I've been a true supporter of this channel and I once posted about 2 stories here and got really good advice I needed. Tiri kudzidza from a lot from this channel. Nyaya yangu yakamira yakadai. I'm a 30-year-old guy living in Harare. My previous story was of that ID guy who was so lonely, who needed a girlfriend or a business partner to be with. I got a lot of online friends through this channel, which I'm grateful for. However, I never met anyone from here, but I happened to meet someone outside the story. I met a very beautiful lady, Juzu Chayo, in human form. We met through my line of work around February. We exchanged numbers for future business, which was okay, but it didn't go as we planned. We started by commenting each other's statuses and all until tazobvunzana about our personal lives and relationship status. To tell you the truth, it was actually the lady herself who told me a word, complimenting me and saying, "You're my type of a guy. Can we give us a chance?" I was shocked. I know I'm a very good-looking guy for my age, but kunyengwa nemukadzi, this was my first time. I gave in, we started dating. Mind you, this lady is a mother of 2. Ini ndichiri mukomana asina mwana. But because of love, ndakamuda akadaro. But something I noticed soon after was this lady was very much obsessed with me. She could call me all day long. Zvekuti handiwane kana time yekuti ndibike, ndije kana kuti kunogeza. Even kana pakurara, munosvika pakutokotsera. Muri pako, she's very jealous to a point yekuti this other day, takatombonetsana. Ndaita comment kuna Tete Glory on TV, on one of her videos. Ndikangoti, wow, Tete Glory is looking fabulous. Oh my God, I regretted saying those words. She left my place in rage, driving like a mad person. Zvekuzodzoka pamba a few days later. Mota yakarovera rovera. Hansa was very angry too. Why would you comment another lady ndiripo? Kana ndimiwo munhu ari muTV. Ndakatya ndikakumbira sorry zvikadarika. Asi that was a very big red flag. We continued. She started getting those pregnant sicknesses. Oh my, ndakafara Tete, that finally I'm about to be a father, because it was also one of my wishes for me to start a family, since the one I come from isn't that much. So ndakafara. This lady is very financially stable. That stable of having 3 big shops with 13 acres muHarare muno ane dzimba mbiri. She has 3 maids, one webasa remumba, umwe anoona nezvemwana mukomana, umwe anoona nezvemwana musikana. That's how stable she is. Inini, I was managing my own life, I can afford to pay my own bills, nika small business kangu, which was okay. Problem was, there was a strange pattern, Tete. Like I said, she's a mother of 2 with different baby daddies. And apana mwana anonzi baba wake pavana vake. Akatondiudza akati, inini vana ava ndakangovaita because I felt like I needed vana. Baba vacho ndaisavada, so ndaingoti ndikati nhumbu ndobva ndasiyana nababa vacho before vaziva kuti ndine nhumbu. I know it was strange, but because of love I was blinded. Munhu akatombondiudza kuti inini ndikaita nhumbu yako, don't even panic, mwana ndinochengeta, usatye. Indaitoti aiwa, we're in this together, we'll raise that child together. Then it was okay. So after finding out kuti pava nenhumbu, we started having my endless misunderstanding. Every time tichinetsa netunhu tusina basa, until she decided to cut off the relationship. Achiti iye, I feel like I'm forcing you into this relationship. Kana uri kutya nhumbu, ndakakuudza kuti I will take care of the child myself. Of which no Tete, ini hangu, I was very much challenged by her status.
until now handitozivi kusvika pamba pake or pane one of a business, not because ndaisada kuziva panogara. No, I don't want to create myself a situation where I become a squatter in a female's house. Since I'm lodging, she have always wanted me to move in from the beginning, but I refused because from my past experience, I was raised in my stepmother's house. I know how dad got treated in that house, so I didn't want to make the same mistake like that. So I kept on insisting, if you want us to move in together, let us just find a bigger place to rent tonogara tese, because I cannot move in with you paimba yakavaka wega. It doesn't sit well with me. Kusvika relationship iya yazopera kati it's okay if you feel like we are not a perfect match. Ndaradzwa hangu asi at some point I felt relieved by that. Asi chikundirwadza panyaya yenhumbu tete, and that was going to be my firstborn child. Chimwe chiri kunetsa, the last month my business hasn't been doing well. Like mwedzi wese wataba uyu, I haven't been getting any payments from my clients. Handina kana kutombowana any income. It's like kunetsana kwatanga tichita with this lady, kwanga uchibva kwatokanganisa my business singaiti. To my surprise, when she ended things today, one client just made a payment, which made me worry if this lady was somewhere somehow doing juju on me kuti rangu business risafamba. Ndavhunduka tete and started thinking back, could this lady once told me kuti murume wese wakasiyana naye walked away from me, they end up losing mari, everything. Zvokutosvika pakudzoka kwaari asking for help. Plus she once told me kuti ane mashavi paari, ane mashavi ari paari. Pandaizviudzwa ndaingoti ndezvekumba kwenyu handina basa nazvo, but patasiyana apa I started to process everything over and over again and told myself that something was off here. I was blinded by something. This might be the case sekuti this lady date varume oita mimba naye musiya ozvara and goes to the next person. My worry naye kuti hasi kushandisa vana ava here kuita upfumi hwake hwesoul. Tete, ndiri kutya. I need counseling from this, even spiritual help, kutocheneswa chayako from this cleansing chayo, because it's really strange how ndiri kushamiswa nezvinhu zvakaitika in 4 months of this relationship. Now we're separated. Munhu ane nhumbu ine 2 months nezvinhu zvisimple tete. I feel used on this, and ndakutyira ropa rangu riri pamwana akatakura uyu. How do I get help from this tete? Never terere, please comment with any advice that will help me move past this. She didn't physically take anything from me, but I feel like if I don't do something, I might lose my spirituality, because mukadzi uyu hasi ega. She's only 26, but vakuru vekumba kwavo vanomupfugamira kumuombera. Ndiye backbone yemhuri yake nezera rake. Hazvienderani tete. I need help and someone to talk to. Thanks for reading my story, and thanks to the viewers for listening to my story as well. I'll be in the comment section for your views on this. Thank you, everyone. Please notify me when you post the story, and encourage those who would want to contact me to comment through TikTok, because YouTube doesn't allow us to share contacts or inbox someone. It's easy to connect with people through TikTok than YouTube. Thank you. Right. Saka nyaya handi mashinzo. Saka ndabvunza kuti munhu ane makore mangani svika ane 26. Munhu ane 26 ati wane vashandi 13. Ndizvo kaizvo. 13. Apa ndikati, does she come from money? Svika aiwa, she doesn't come from money, she's the money herself. Kweko kushandisa varume, munhu womukadzi unoshandisa varume. Handisivi. Asi what I think is ndotofara kuti makatadza kutowirirana. Ukaona munhu womukadzi achifamba achinyenga varume, what is the problem? Asi chandafara ndechekuti as soon as masiyana nemukadzi uyu, basa renyu rakutanga kudzoka, maclients akutanga kudzoka. There's something about her, but ngatingorambai tichiri pamunamato. I'm going to encourage you, let me just type here. I'm going to encourage you kuti mujoine maprayer edu anditi. Makasimba here vatete, makore akawanda, Joburg icharema, ichapisa vatete, mazuva ematererina. Vatete ndakafunga kusenga mabhegi angu ndichinotengesawo madhoiri sezvaita mamwe madzimai, ko taingonzwawo nemakuhwa kuti kuJoburg inoerera uchi nomukaka. Saka kwaiva kungonozamawo rombo rangu vatete tigoita upenyu hwakanaka. Kuruka madhoiri vatete ranga risiri dambudziko. Ndaitogonawo mapeteni akasiyana-siyana. So mushure mekufembedza ndakawa kuti egoli kuchiri kuraramika. Zveshuwa waiti ukafambawo nemadhoiri ainhongwa woindawo wakabata something kumusha. Zvechokwadi pandaidzokera kumusha vana vaiwanawo zvekutambira. Vatete chakauya ndechakauya mukufamba imomo. Chokwadi kufurirwa hakudi munhu wakura.
Kana muchaziva makore efungus aya yainzi yaimwiwa vatete, ndiwo makore andakabatana nacho mukusaziva. Vatete mumayadhi mataifamba tichitengesa maive neimwe chembere yechiZulu. Vaiva nemari dzavo zvekuti chero madhevere angu ainge asinganetsi kubhadhara. Vatete chero mazitye taipuwa nemuchembere wechiZulu uyu, zvekuti chero tii taiti kana taneta taibikirwa tobva tapiwa nemakokisi. Chembere iyi ndichaiti Sisi Tembi kovaida here zvekunzi gogo. Vakanditi vaifarira munhu anoshanda, nokudaro upfumi hwangu vaida kuti ndiwedzere, uyezve vainge vasina vana chero vasukuru, so nenhau yekuti ndainge ndavaratidza rudo vaida kuzonditenda nesikireti yavo yekuita mari. Sisi Tembi vakapinda mubedroom mavo vakabuda nechimwe chipisi chechimukuyu wehua, vakasvikonditambidza muruoko rwangu vakati iyi ndiyo sikireti yekuita mari. Vatete ndakapusa paya kwava kutambidzwa. Vatete chimukuyu chiya chairatidza kuti chainge chiri chehua. Pandakada kuti nditeste Sisi Tembi vakati yaiva isingadyiwi zvamu chose, yaiva fungus, yainge yakatosiyana neimwe fungus dzainge dzanetsa kuZimbabwe dzaimwiwa. Sisi Tembi vakanditi ndichinge ndasvika kumusha ndisvike ndichiisa chimukuyu chehua mugaba rinoputsika riri clear. Ndo mabasa kai magaba kapera salad cream plus ndaisatambura. Pandinenge ndaina negrosari ndaizosara negaba chete. Ndakasvika kumba vatete, fungus yangu ndakaisungirira muchiuno kuti isabiwe. Ndainge ndaona upenyu hwaSisi Tembi ndikaona kuti hwainge hwakarongeka, chaiva chirungu choka choka. Vatete so ndakasvika kwava kuita zvandainge ndaudzwa nagogo Tembi. Vatete pandakaisa fungus mubhodhoro ndikadira mvura, ndakaona fungus ichimwa, ndakaona fungus ichisveta mvura kuratidza kuti yaive yagarisa isina mvura. Fungus iya yakatanga kukura, asi ndakanotisa kuti kukura kwayaita iri mubhodhoro ndiko kukura kwandaita financially and materially. Kuegoli ndainge ndisachatakuri bhegi ndichitengesa, aiwa ndainge ndonohodha zvinhu ndichiuya ndichitengesa, zvokuti pakazoshaya gogo Tembi ndakava nekubatikana kwakanyanya nekuti fungus yainge yandiitisa mari. Zvinhu zvinoregwa zvichakanaka. Vanhu kumba kwandaibva vainge vopera kuwa senge mapete adigwa mushonga. Zvaitika ndezvekuti fungus iya yaita senge inosvava. Zvaitika ndezvekuti on a random day after makore fungus yaigona kumuka yakasvava. Painomuka yakasvava paidonha mukono mumba. Zvinhu zvaibva zvachinyanya kufaya stereki. Vatete zvekuromba zvinonakidza kana zvichinge zviri mumba meumwe. Kana zvakugogodzera unobayiwa pamoyo. Honye yakapinda mudura mangu renzugu. Kupata kwangu ndakatadza kuona kuti vatete gogo Tembi kwaisava kundida kundipa chimukuyu chandaifunga kuti ihua, asi waitova mushonga. Ko iyeni ndaimbenge ndaita tsvakurudzo dzokuti vana vavo vaive pai, vana vavo vaive vaendepi, koivo vasukuru. Alright, ko hama vatete. Ndipo pandakaona kuti ndainge ndabatiswa rasha rinopisa, ndaiva ndarombeswa kabisira. Kwandaiti kudiwa kwaisava kudiwa, asi kwaiva kupiwa chinhu chichapedza dzinza. Vatete ndakambozama kufamba kwakasiyana siyana ndichiti ndiite get rid of chinhu ichi, asi zvakakona. Chekutanga ndechekuti ndakagamuchira uromba uhu. Chechipiri ndechekuti fungus iya inofa ichimuka yoga, zvaireva kuti ndaiva nechinhu mukati melife yangu chine power rekudestroya. Tunao ndinonzwa kupera mweya chaiwo. Zvandakarumwa nechekuchera. Ndanga ndichifunga kuti vazhinji pane vamwe vakambobata masandawana oil makore iwawo ekuSouth Africa zvinhu zvichanetsa. Unoshiya kuti manje zvinogadzirika sei kana zvadai so, zvinofambiswa sei? Handizivo hangu kuti zvinofambiswa sei. Guys, muchirangarira kuti pane makore emafangasi so kune vanhu vakakura in the 90s. Taimbowana here. In the 90s pane chimwe chifangasi chaitogwa choiswa mvura chiri muglass chichikura. Do you remember that thing? Makambochiona here kune vanhu, people who were born in the 80s, people who grew up in the 90s. I remember mainini vangu vanga vanacho chinhu ichocho chiri chifangasi so. Makambochiona here mudzimba zvinhu izvi? And I'm thinking, what is the use of you keeping a fungus? Handiziva. Maybe kuti makore kuti information yanga isati yanyanya. How do you stay with a fungus in the house? Unomwa fungus? Say auntie, mama vangu vakaroorwa 1978. Vakabva vagara kusvikira 1985 around May
June baba vangu vakanga vari musoja, vari mundevele from the Gumede clan. He was born in South Africa. Vakabva vaenda kuZimbabwe nevabereki vavo, vakabva vazopinda kuarmy. Amai vangu vakazvarirwa kuZambia, ndobva vauya kuZimbabwe because she was a nurse. Ndobva vasangana nemukomana wavo ndokudanana. Vakagara vese from 1979 kubva ipapa vanakumbobvira vaita mwana kana nhumbu. Mugore ra1985 muna July vakazoona kuti vane nhumbu. Apa baba vanga vainda kuCuba, vakabva vaudza umwe wavo kuti vane nhumbu. Mai vangu vaifanira kuzobara muna 1986 but ndakazvara pa7 months. Baba vakabva vatanga kuti wakuita nhumbu wagara nabamunini. Okay, sei uri kuti inhumbu yangu? Saka ndakakura ndiri rejected child, ndichinzi ndiri mwana wabamunini wangu. Zvinotaura zvichinzi bamunini vakachema zvekuti ndichinzi ndiri mwana wavo. Baba vangu vakabva vandipa zita rekuti Chipo, asi havana kundipa mukana wokunditoresa birth certificate. 1993 April ndipo pakazvarwa munin'ina wangu. Tagara akabva atoreswa birth ini ndisati ndane birth. 1997 mai vakaita nhumbu yema-twins vakomana. Ipapo ndipo baba pavakati kana vana vakazvarwa vari vakomana ndichazowana mukana wekutoresa Chipo birth. But muna September baba namai vakabva vaita accident, vakafira passport. Apa I was in grade 6. 1997 handina birth. So tichikura takanga tina tete vedu. Ndiri grade 7 ndakabva ndapiwa birth ratete. Vakatofa vachibvisa mimba vari grade 7. Saka ndakunyora grade 7 ndakashandisa birth ratete. Ndo zita randinoshandisa. Nekukura I faced humiliation, insult andaiva nawo ndiri mwana wa 85. Ndaidzidza nevanhu va 85, 86. Apa ndaishandisa birth remunhu wa 83. Ndaisekwa ndichinzi magogo muclass. Apa vanhu vekumba vakanga vakavenga ini nemunin'ina wangu. Mai vangu vakanga vasingadiwi nekuti vakanga vari muZambian. We faced rejection. Apa mai nababa vakanga vasipo. Takabva tatorerwa imba kuBulawayo. Takagara zvinorwadza. Ndakabva ndambotorwa nemunin'ina wasekuru wangu, baba vababa. Ndobva tatanga kugara kumaKokoba. It was torch again. It's like we jumped from the pan into the fire. Hama dzamama vakati vanoda zvinhu zvemwana wavo. Takatorerwa furniture yese ndobva vaenda nayo. Pavanhu vose vakatora zvinhu zvamama hapana akamboita basa nesu. Pese pataienda taipromiswa kuchikoro, pataingova vana vekuti tikasaenda kumunda atidyi. Pandine munin'ina wangu pakafa vabereki, she was just 4 years old and I was 11. Takabva tauya kumba kwemunin'ina wamama aigara kuGweru. Mainini vairova ivavo. Vairova munin'ina wangu zvekuti ndakazoereka ndapomoka pakudza nai paya tikatanga kugara muRengi. Ndanga ndawanirwa nzvimbo paAscot Secondary ndiri form 1. Ndaenda nemunin'ina wangu. Ndakabva ndaiswa paBeam. Todzoka kuRengi ndonohodha makabeji kwaKombai. Ndoya ndotengesa. Mumwe musi ndakapotsa ndafa. Ndaburutsirwa kuKonmara nemabhazi aenda kuHarare. Ndaipinda ndichitengesa makabeji. Ndakabva ikoko ndichidzoka kuRengi wanga wausiku. Ndakamirirwa neimwe mota zvikanzi kuenda kupi. Ndikamutsanangura murume uya akanditi pinda mota. I want to thank God musiwo ndingadai ndakabhinyiwa o ndakaurayiwa. That was in 1999. Ndobva nditi unogara kupi? Ndikati paRengi. Mwana wamai vangu ndakamwana achichema Rengi yese achinditsvaga. Ndakazomuwana kumapurisa. Apa she was turning 6 pakudiwa mari yekuti aende kuchikoro. Musiwo ndakaona kuti Mwari anochengetedza vanhu vake kubva kuKonmara kuya kuRengi yekukudza munai rwendo rwose. Asi murume akandisiya akati pandichadzoka ndichaita plan. God's angels vaindichengeta. Mainini vangu kubva patakabva kumba kwavo havana kumbotitsvaga tichigara muRengi. Handidi kunyepera Mwari tete. I've never been raped. Asi I was supposed to be raped kugara muRengi kuita sema street kids. But I was smart. Hama dzababa vangu hadzina kumbotitsvaga from 1997 kusvika 2000. One day ndiri mubhazi ndichitengesa makabeji. Raiva bhazi raenda kuBulawayo. Ndikabva ndaonekwa namai vepanext door pambuya vangu. Vakabva vaburuka mubhazi. Ndikavatsanangura zvese kubva tichibva kuBulawayo kusvika ndaroverwa munin'ina wangu. Mai vaya vakabva vanoudza sekuru. That year vakanochinjisa muchato wamai nababa vangu vakaisa mukadzi aibva kuPenalonga. Vakabva vaenda kuKG6 vakanopiwa mabhanzi emabenefits edu. Vakanoita zvavanoda nemari yavo. Ipapo isu tichida kuenda kuchikoro. Mai vaya vakanditsanangura ndo zvavapo. Sekuru vakatora umwe mukadzi wababa vangu kuda vaimuziva kuti girlfriend yababa vangu because right now mwana wavo ndomuziva. Vakatora pension yababa. Ndakagara ndikabva ndaenda form 3.
zvinhu zvanga zvakaoma. Mwana anga akuendawo kuchikoro, anga akuita grade 2. Ndaibva kurengi ndichienda kuchikoro, paidiwa mari ye11. Chero ndaive pabhimu, mari haina kuwanikwa. Ndakabva ndazodropa ndichidzidzisa mwana wamai vangu. Ndikambofunga kuti nditsvake basa remumba, but what about my sister? Ndakabva ndashingirira. Mai vaive kumbondiona mubhazi vakabva vatitsvaka. Takanga tisisiri kukudza naye. Tanga tava kuHarare kwamai guru wedu. Vakanga vasina vana. Tisu takanga tiri vana vavo. Kumba kwamai guru it was much better nekuti mai guru nabamukuru vakanga vagamuchira kuti they can't be kids. Vakabva vatichengeta ine munin'ina wangu. We are from the Gumede clan, but we were raised as vana vaNcube. Takugara namai guru. We continued with school. That is 2002. Then my guru vakabva vashaya, tikadzokera square one. In that same process pakabva paitika hondo yeminda. Pakanga pane umwe muveterian anga aripo. Mwana wavo hameno kwaida kuenda, saka akabva andifarira and then ndikabva ndatoroorwa. 2003 ndikaita mwana ne-C-section mukomana. Life was not easy. Ndaichengeterwa munin'ina wangu asi zvanga zvakaoma. Munin'ina wangu achienda kuchikoro akanga kupfekawo complete uniform. Indanga ndava mai vemba. Chinhu chandakakumbira Mwari ndechekuti murume andionewo ndidzokere kuchikoro. I want to be a lawyer, but zvakazoramba. Ndakaitwa operation, ndakasirwa cotton mudumbu. Amwene vangu was my mother. She was a good soul. I got operated foot. Vakamira neni kusvika ronda rapora. 2004 vamwene vangu natezvara vakabva vandiendesa kuchikoro. Ndakafara tete kozi ndakaona kuti upenyu hwava kuchinja. Regai ndimbokudzosera kumashure mbichana. Ndisati ndatakurwa nebhasi kuenda Connemara, pana mai vaindiziva vekuBulawayo vandakaona mubhazi ndichitengesa makabheji. Vakachema vakati vakuenda kuBulawayo vachadzoka. Saka vakazodzoka ndibva vatitsvaka vakatishaya tanga taakuHarare. Then ndazova kumurume ndakaroora zvakanaka nebhethi rangu riya ratete randaishandisa. Ndakuda kunochata murume wangu akaita accident Thursday, tichichata Saturday. It was muna December. Munin'ina wamai vangu ndobva aenda kunyanzvadzi yababa vemurume wangu. Vakabva vati mwana wenyu ane nharo. Ndakamuudza kuti aroore mwana wangu asati anyatsomachuwa. Ndoda kutenda Mwari nebridal team yandaiva nayo. They were sisters. Vakaenda kugomo vakanonamata. Ina handina kukwanisa kunamata, ndaingochema. Ndakazvibvunza kuti mai nababa vakafa neaccident. Murume wangu oda kufa neaccident futi. Vakomana nevasikana vakadzoka kubva kugomo musi weSaturday makuseni. Pfeka hembe apa kuhospital kukunzi zvinenge zvakuita nani. Tapfeka paya murume wangu akabva aburitswa muchipatara. Zvinoita Mwari. Muchato wapera tikabva tadzoka kumba. Saka taifanira kuenda kuFik Force ndobva tagara yedu kumba. After a week akabva atanga kurutsa ropa. Apa ndanga ndine nhumbu yemwana wangu. Takabva taenda kuchipatara muna January. Then muna May 24 ndipo paakabuda. Indikapona 29. Saka process yese ndine nhumbu ndaiva navamwene vangu. Ndapona paya ndikandobvisa cotton yanga yasara mudumbu. Ndakachengetwa navamwene vangu. Ndikabva ndadzokera kuchikoro form 3. I then told myself that I must not waste this time. This is my second chance in life. I must use it wisely. Ndakazviudza kuti I must forget everything. Vamwene vangu was my mom. I'm sorry kune vamwe vasina kuwana privilege yekuti vamwene vavo stand in the gap. But ini vamwene vangu was the best. I really miss her. Then ndava kuchikoro mai vaya vaititsvaka. Her son was my teacher. Ndobva andibvunza kuti ndikugara kupi ndikamuudza, akaudza mai vake. Vakabva vauya vakanditsanangurira. Handina kuvaudza kuti ndava pamurume. Vanhu vaida kuona how serious she was. Vakabva vadzokera kuBulawayo vakanoudza sekuru vangu. Vakabva vafondera tezvara vangu vakati vasangane mugwere. Takabva tanosangana kumba kwambuya vangu kugwere. Sekuru vakati vakuda mabhethi. Then gogo nedzimwe hama dzamomo vakaramba nawo. Sekuru vakaenda kumba neenga vakanogadzira nyaya kumba kwavo. Indakazviziva last year taiswa mufamily group. Sekuru vangu vakanondinyepera kuhama dzavo kuti ndakavamhanyisa netsvimbo. Zvinondirwadza. Hameno ndine munyama here tete vese vanotaura zvavanoda pamusoro pangu. Vakanogara nebhethi rangu neremunin'ina wangu kuti vanotora mabenefits ababa vangu. Ndakadzokera kuHarare ndikanodzidza neshungu. Munin'ina wamai vangu hana kuzorora. Vakaedza nepanogona. Murume wangu akatsvakirwa magirlfriends. Kudai mhepo zvikaenda nerimwe side. Murume wangu akanga akuita zvemagirlfriends asi vamwene vangu vakamira
nini. Handina kusvika kwandaida kusvika. I passed my O level. Vamweni natezvara vakati hatina mari, but what we can do tokuendesa kuteachers college. Ndiri ikoko munin'ina wemurume wangu aida mari yekuenda kuBotswana. Akanyora tsamba yekuita kunge ndanga ndine boyfriend kugwere. Imba yangu ikatoparara nekuda kwetsamba iyoyo. Pese pandinenge ndakuti mufaro wakuuya, bad luck follows me. Ndakabva ndaita mwana wangu wechi2 apa kumba kwange kune nyaya dzainetsa. Murume akanga akuita chihure apa ndine vana 2 chikoro handisati ndapedza. Tafamba neupenyu, murume akabva atora umwe mukadzi akandishungurudza. Mukadzi yeye aita akasangana neni, nhumbu yake yobva aibva audza murume, then murume aibva auya kuzondirova. Ndakabva ndapedza TP, ndakabva ndadzoka kuHarare. Life was not easy. Murume aindiburutsa pambedha obva arara nemukadzi waanenge anaye, voita zvavanoita. Vamwene vachingoti gara zvinopera. Ndakazoona ndega kuti mama ndikuvapa burden. It was 2008. Upenyu hwandiomere. Vamwene vaimira neni hembe vachinditengera. Ndakashingira kudzidzisa kuma-private school. Murume akabva aroora vakadzi 3. 2017 ndakazviudza kuti enough is enough. Pane dhera akaudzwa kuti ndatuka mukadzi wake, akabva anditema nemadondoro, akanga achikoka gumbo, ndikabva mazino kumatadza. Ndakabva ndaenda kuSouth Africa. Handina kuudza anyone kuti ndiripi. Ndakazotanga kutaura nabamunini lastborn mumba memurume wangu andiona paFacebook. Ndipo pandakavaudza kwandaiva. Akaudza baba vevana vangu ndokuvapa namba dzangu. Vakabva vandiudza kuti ndoda vana vangu, iwe hauna basa, ita zvechihure ikoko. Apa handina kumbobvira ndaita zvechihure tete. Pa41 years dzandava kukwanisa handina kumboona mufaro. Mwana wangu was kidnapped, akazotorwa nemapurisa. Ndakabva ndashingirira ndichishanda as a chauffeur kuti ndiwane mari ndikaendesa mwana wangu kuboarding school. Baba vacho vaitora mapicture vachiisa pastatus vachiti daddy is trying. Apa handizivi mari yake kubva 2015. Ndoda kutenda Mwari. Ndakavakumbira kuti vasandiuraya nekuti handidi vana vangu vararame upenyu hwandakararama. Pane paida kutumirwa gogo mari vakunditsvaka hama dzababa, ndikavaudza kuti handikwanisi nekuti havana kumbobvera vanditsvaka kuti tikurarama sei, asi vanga vakuda help yangu. Munyama here kuti baba vangu vakandiramba, sekuru vakunyeva kuti ndakavarova, vakusiya vandipa ekesi. Ndakamboenda kuchechi komunin'ina wangu ndikaudzwa kuti ndine mweya wevafi nekuti ndikushandisa zvinhu zvemunhu akafa nenyaya yebirth certificate. Ndakaenda kuZimbabwe kuti ndinozviitira zvinhu zvangu. Ndakaenda kuna bamunini ndichida kuti ndiite DNA. Handidi kuprova kuti mai vangu ihure. Handizivi ndoita here DNA ondosiyana nazvo. Ndotya kuti ndikaita DNA then yobuda 0%, it will show kuti I didn't trust my mom. Izvezvi hapana chinondifambira tete, but I thank God vana vangu they are okay. But ndine bitterness inside. Baba vangu, sekuru and hama dzababa vangu, they rejected me. Ndaingopomerwa. Handina wekutaura naye. Pamwe mweya wangu ungarerukawo. I fake my smile every day. Ndipo pandiri tete ndinorwadziwa. Vanondiona vanoti ndinorarama a good life, but behind me ndakaremerwa. I don't know who to talk to. Maybe zvandakaudzai ngarerukirwa. One day ndakaudza pastor kuchechi, ndakaudza mukadzi wawa kuparidza about it. I'm in pain. Ndakamboverenga nyaya dzinogwadza. All right, can you take this time to clap hands for me because I didn't cry. This is a very sad story. Mwana anosvika pakunogara mukudza naye bus rank. Vanhu varipo. Maybe muri kuti sekuru ndedhi wangu vari musoja. Saka manga magara mune mabenefits. Maifanira kuva muchitori munhu anoendeswa kuchikoro negovernment kusvika wapedza chikoro. Story iyi Mwari vari tibvumira kuti tiiverenge. Kana une mwana wasisi vako vakashaya, kana une mwana wabhuti wako vakashaya, wasingazivi kuti aripi, nhasi I'm challenging you. Tsvakai vana vekuti varipi. Vana vangasvika pakugara murengi, mukudza naye. Haiwa ndarwadziwa. Mwana kusvika pakugara mukudza naye bus stop. Asingazivi kuti todleya achitengesa makabheji achienda kuAscot. Ndikufunga kubva kukudza naye kuya makuseni, wonanga kuAscot mbodzoka motengesa makabheji Saturday Sunday murimo muchienda kwaKombai muchifamba netsoka muchinohodha muchidzoka muchitengesa. Mwari ngatinzwire ngoni. Mwari ngatinzwire ngoni sevabereki tigone kurarama so that we can raise our children, because this is painful. One thing that I've observed from all these stories and from my life also is people around you, they want to suck the life out of you. Vanonyepedzera kukuda vachida mabenefits, but they don't want anything to do with your children.
ndarwadziwa singaiti. Guys, the time is what time is it now? 5:25 but kuri kuumza kuvira kwaita kunge kwasviba stereki. Regai tigumire panapa. But I think you need to talk to a psychologist. Please. Makaitumira audio, so I don't know who is who because anenge ari audio. Ndokumbura, please text me. I'll give you a psychologist who's going to help you. You need help. Because mukatumu, makaremero. Iwo vafundisi hamuna matopic here. Mabhuku akawanda ekuverenga. Kose muchazoparidza nyaya dzavanhu dzokuti kwai mwana wakurira murengi munoti mweni makakurira murengi. Muri vanhu vakaita sei? Man. We can do better as a society.